Asi iye uchiri kuenda kubasa kwake roko. Ari kuenda. Ari kuenda. Murume. Okay. Mai vachiri kusevha here kwavo? Vakapedza kudhara. Vakapedza. Magorokoto. Ndikukupai nyaya mbiri nhasi. Saka ngatigadzikanei tisamhanya. Handiti ndiri kuitira vaya vanokomplena kuti matora time mazodai. Nyaya dzandinadzo dzinoda kuti ndimbotsanangura. Although muchazonzwa vanhu vacho vachizvitaurira, asi ndichatanga ndambotsanangura zvandinotsanangura. Nyaya mbiri dzandinadzo dzinosanganisira nyaya yaAida Mushai, mai vekurova mwana zvakaomarara vaya vakazopedza community service yavo, uye kune good news dziri kubva ikoko dzandinoda kuti titeerere. Handitika yechipiri nyaya ndeya Brighton Kasava, kana kuti Brighton Kasava, mukomana uya anga akaremara atakauya naye panapa. So ndidzo nyaya mbiri dzandakakubatira. Brighton muchamuona achauya achizvitaurira ega panapa. Then kwana Aida Mushai tichanzwa hurukuro yatakaita nababa Mushai nyakubereka Aida Mushai, but kune good news. Ngatipindei munyaya yedu yezuva ranhasi. Don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukovhu, zvichireva kuti kana washuwa zvinhu zvikobvu unongomhanya pa Utindi TV. Musakanganwa kufollowa Facebook page yedu yakanzi iyo Utindi TV YouTube channel. Mosubscribe. Zvakarewo ku TikTok tinowanika nezita rimwe chete iroro. Ngatipindei munyaya yedu yezuva ranhasi. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata. Utindi TV yaba ganjanda uyai kani muone. Gore ra 2025 rava kundopera. Pane chiitiko chakaitika chakarwadza vanhu vakawanda, chevidhio rakatenderera mumasaisai esocial media, ramai vairova mwana zvakaomarara uye vakamusunga makumbo nemaoko nhai. Pakaitwa chipatapata ipapo kuti mai ava vatsvagwe vaonekwe. Mai vakaonekwa vakasungwa, zita ravo rikabuda pachena richinzi Aida Mushai. Tine vanhu vakawanda vanosanganisira vana Tete Tilda vakamanya panyaya iyoyo kusanganisirawo nesu pano paUtindi TV. Zvakarewo nemapurisa eZimbabwe Republic Police vakaita basa ipapo. So nhasi uno ndauya kuzongokupai update yekuti tava papi nenyaya iyoyo. Right, mushure mekunga mai ava vabatwa nemapurisa, mutongi wematare edzimhosva akaisa mutongo wake wekuti mai ava vapike inonzi community service pachirungu, kureva kuti vaishanda pachikoro. Chikoro chacho chinonzi Chinyamuchese primary school, chiri ikoko kubocha. Taakuenda kunonzi kuzonwe divi rana Mafararikwa kudai. Ini ndini munhu wekutanga kutaura naAida Mushai, yatingati isusu full interview naye, nechikonzero chekuti panguva yakatsvagwa Aida akange ari muusungwa. Panguva iyoyo vana Tete Tilda vakauya vakatsvaga Aida, vakataura nemurume wacho baba Atembi, vakataura nehama dzacho vaMushai vanova vanobereka Aida. Saka Mwari vakazotitendera kutisanganisa naAida Mushai, tikakurukura naye pano pachivhitivhiti, vakawanda vakamuona. Chiregai nditi nini
kutaura kuno kwatiri kuita tingangoti isusu makorokoto kuna Aida Mushai nokuti akazopedza community service yake yaakanga achiita paChinyamuchese primary school. Handitika right, kuziva kunosiyana uye kushanda kunosiyana. Zvichitevera chiitiko chaAida Mushai chekuzvambaradza mwana zvakaomarara pachivhitivhiti chakaonekwa pavhidhiyo rakasekureta mumaplatform esocial media zvakandotriga hasha dzevanhu vakawanda. Ndinotenda kuti vateveri venyaya iyi more than 75% vakanga vari against Aida Mushai, uye vamwe vakazova zvakare against mabatiro atakaiita. Asi nhasi ndauya kuzojekesa kuti muone kuti sei takadaro nekuti tava nemaresults ezvataizviitira zvacho. Pakaita mibvunzo hobho imwe yaiuya direct kwandiri kuti sei muri kuita kunge munonyengerera mhondi, sei muri kuita kunge munobata mhondi nemaoko akanaka. Mhondi ngaife, mhondi ngaiende mujeri isadzoka. Masoko evakasiyana siyana aitaurika. Asi ini Mwari vaindizevezera nechemukati kuti kwete, izvi hazvisizvo. Kana mwana akaita tsvina, tinorasa here mwana netsvina yake, kana kuti tinobvisa pamba torasa togezesa mwana wedu. So ndo pandakasvika ndikatanga kuita counseling, ndikagarisa mhuri yekunoberekwa Aida Mushai ndakaigarisa pasi, mhuri kunoberekwa baba Atembi ndakagara navo pasi, ivo mai Tembi ndakagara navo pasi, baba Atembi ndakagara navo pasi. Counseling yedu yanga isingaiti kuti tingosvika titi vese unganai apa toda kutaura nemi tikuyananisei. Hapana chataiburitsa ipapo. Ndikubva ndapindura umwe munhu akabvunza mucomment section kuti ko zvamagadzika mwana uyu dare baba Atembi ko hama dzake dziripi, nekuti isusu hatina kushandisa iyoyo tsika yatakajaira iyoyo yokuti tinomugadzika hama dzake apa nehama idzo. Takaavoida zvinhu zvakawanda. Vanhu vanga vari mumaemotions, vanhu vanga vaine hasha, paigona kutemanwa, paigona kuitika zvakawanda wanda. Asi Mwari akatipa uchenjeri hwekuti tigare nababa Atembi namai Tembi naana Atezvara. Tikazoda kugara nababa Atembi namai Tembi nehama dzababa Atembi, tikaona futi kuti hakuna kuwiriranwa kuriko kuhama dzababa Atembi nababa Atembi vacho, asi takazongogara nehama dzababa Atembi, zvese zvaitipa kuvhurika kuti tione pakadzika dzika pari kubva mudzi wenyaya. Tikasvika pamudzi wenyaya tikautema. Good news, nhau dzinofadza ndedzekuti baba Atembi namai Tembi vava kuwirirana zvinotyisa. Muchanzwa muaudio yandiri kukupai kunoperera nyaya iyi ndisati ndaisa nyaya yaBrighton Cassava yandakakubatirai futi nhasi. Bhaibheri kuna Psalms rinotaura kuti zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerugare rwaMwari. Zvinofananidzwa nemafuta anoyerera mundebvu dzaAroni kusvika kumupendero wenguo yake. Bhaibheri kuna Matthew rinoti vakaropafadzwa vanoyananisa nekuti vashanzi vana vaMwari. Saka maida kuti ndiregewo kuyananisa here ndichiregawo kunzi mwana waMwari. Saka ndakati no, ini regai ndiyananise, ndivhike miseve yevanhu, nditukwe ndizvidzwe, asi ndosara ndiri mwana waMwari. Saka nhasi uno ndakutaura ndine confidence nemufaro wakanyanya nekuti mhuri yakabatana zvine confirmation yababa Mushai vandakataura navo
pafoni vachizvidavirira kuti chokwadi tiri kufara kuno, zvatiri kuona kuno chisionekwi mudzi webwe. Hatisati takamboona baba aTembi vachidai namai Tembi vachidai. Izvi zvakonzerwa naMwari, vakatipa uchenjeri hwekuyananisa vanhu ava. Mbiri kuna Jesu Kristu. Amen. Saka pari zvino ndingangowanza mbambo padehwe retsindi, kana kuti tingangosiya sadza richipora iro rapakurwa, nekuti vakuru vanoti iwo rinononoka nderisina muriwo. Umwewo akataura tsumo yandakada mubhaibheri kuna X, muranda weKandasi, aparidzirwa akati, zvino zvamandiparidzira ruponeso heino mvura, ko chingandikonesa kuti ndichibhabhatidzwa chii? Saka nyaya iripo pano, ngatinzwei hurukuro yandakaita nababa Mushai nyakubereka Aida Mushai. Mutiregererewo, nzvimbo inogara vanhu ava inonetsa mafoni. Ndingadai ndabata baba aTembi, ndingadai ndabata mai Tembelani, ndingadai ndabata hama dzababa aTembi, asi munhu ane foni inokurumidza kuita nokuda kwepavangori ipapo ndibaba Mushai vanobereka Aida Mushai. Vakawanda vacho foni dzavo dzinonetsa, zvinotoda kuti nditange ndaenda ikoko kwacho. Then kana ndaenda ikoko ndozotaura navo, ende izvozvo ndichazviita kuitira vana Doubting Thomas. Tine vanhu vakawanda vanoti zvamuri kutaura kana zvisina umbowa. No, regai ndidzokorore. Pano pautindi hapabudi chero 1 video rekungotsvaga maviewers riri rekunyepa. Hatife takaita izvozvo. Ndiri kudzokorora. Kana tisina content tinogara mumba mwedu toenda kumunda tondorima. Takarima, tiri kutorima. Tine zvimwe zvekuita uye tine basa raMwari kuchechi. Tingatoita izvozvo. Tinouya pano kana tine nyaya. Sorry, ndingange ndisina kugona ndikamhanya kuhurukuro yababa Mushai ndisina kujekesa chinhu ichi. Palast video redu ratakaita namai Tembi vachicomplaina kuti baba aTembi ari kundidai achizonditi hewa nechirwere, vachiratidza kuti havasi kuwirirana zvachose. Ipo paya ndo panorwadza basa recounseling. Ipo paya nokuti miseve yakazouya mushure mwacho ichinanga ini yanga yakaoma. Zvimwe zvacho ndikati no, izvi regai tingomedza segungwa tingonyarara. Ndobva ndavhura gap. For your own information, baba Tembelani vakatosvika pakuti iwewe kanjanda wava kudanana nemukadzi wangu. Muri kuona panonetsa basa irori rekukanzela kuyananisa vanhu. Ndosaka vamwe vachiti panorwa vanhu munaona kuzara ropa. Unonga wasvika pane vanhu vasiri kuwirirana, vari kurwisana, vari kuita sei, ukaratidza kusaidhira munhu wechidzimai, iwe uri murume, nawo patoshata. Saka tiri kunamata kuti Mwari vatipe chekufambisa chakanaka. Izvozvi ndinoshanda nemotorbike. Saka tiri kunamata kuti tifambe nechine mavhiri 4. Tichiri kuvaka kumba kwedu. Saka kuti timhanye kuti tazotengawo mota tazodai, zvinozoya kumashure. So kana waane mota manje, panyaya dzakadaro unokurudzirwa kuchienda nemudzimai mondoita counseling muri couple against mai Tembelani. Andimazvona. But chakandipa zvivindi zvekungotaura nawo ndechekuti ndakataurirana nawo pamba pavo pavanoberekwa. Baba vavo vakagarapo, mai vakagarapo, hanzvadzi dzakagarapo. Although vaingobuda pakamera vari 1 zvavo. Ivo nekunetsana kwavo nemurume wavo ameno zvavakataurirana ikoko, vakati vhidhiyo iri rakatorerwa kuChinyamuchese
kuchikoro no, asi mukangoritariswawo vanoziva pamba pacho munotoona kuti tanga tiri pamba pavamushayi ende kuchinyamuchese pacho ini handitokuzivi. Saka handina kuvhunduka nazvo nechikonzero chei, nechikonzero chekuti ndinoziva kuti ndairwa nemweya yetsvina. Changa chichirwisa marriage iyi ndo chakanga choda kurwisa ini, nekuti kana uchibura uchi nyuchi dzinoruma akabata moto hadzigoni kuuya kuzoruma moto wacho. Saka miseve yanga yonanga kwandiri kuti ndiregedze uye ndiramwe. Kana ndaramwa zvosara zvichiramba zvichingovadhakwira ikokoko, Satani ofara. Saka handina kuita give up, asi ndairamba ndichitsvaga wisdom kuna Mwari. Panoda kumbonyarara ndainyarara, panoda kumbogara ndisikaendiko ndaigara. Ende dai ndiri umwe munhu anoda kurwa zvenyama, Bhaibheri ndo raindibatsira. Ephesians chapter 6 verse 12 inoti hatirwi nenyama neropa. Ndingadai ndakarwa nababa Tembi, ngadai ndakavatorera matanho ekuti waakundidifoma, ya deformation of character, une umbowo here hwezvauri kutaura izvo kuti ndinodana nemudzimai wavo. Ende ndikangodaro ndaisabva ndavahwina zvachose. Ende go yangu yekuvayananisa nekukanzera hapana chaizobuda zvachose. Asi tinotenda Mwari vakatipa wisdom kusvikira nhasi uno mhuri yava kufara. Ngatipindei munyaya yavo hurukuro yandaita navamushayi timbonzwa. Musakanganwa kuti mushure mehurukuro iyi tine nyaya inozobata, inorwadza, inosiririsa pamusoro paBrighton. Asi iye uchiri kuenda kubasa kwakero vakabuda pana vanonzi Brighton madzivanzira the late akazoshaika uya. Tine uya akaremara anofamba achikamba ira. Okay. Tine masoko anosiririsa. Mai vari vachiri kusevha here kwavo? Vakapedza kutangatanzwa. Vakapedza. Magorokoto. Aiwa zvinokudzwa. Vari kugara kumba kwavo kuya zvakanaka. Asi wamira kani zvaimboita zvemagirlfriends and so forth. Unonga kana kuti hazvina direction, vanonga vakadzoka. Saka kumbotaura kunobatsira handiti? Aiwa kunobatsira chokwadi. Zvakabatsira makanseling nyaya zvese zviya. Zvakabatsira kutofambawo vese kutoti kana paChristmas apo wakatoti mukadzi utsvaka mwana wekuchekera mbudzi yeChristmas, pa New Year akatsvaka mwana wekuchekera zvino mbudzi yeChristmas iye ari kubasa. Yo. Ndibaba Tembere ivavo. Inini ndakambovhura gepi dzanga dzazondipidigukiraka. Zvikazi handichakoni zvakanaka bayo pane mudzimai wangu. Dzakambondivinga kuinbox kutondifonera. Unenge dzine dzambobhemwa zonototi kwandake ndandikuba. Ndikati aiwa asi kuda kudaira basa idiri. Akanezo ndakatodarika nepaside peshopu pacho kwakutola kwatotaidza kuti baba mapendere ego yako ndikatopuwa dringi nechokumwisa chacho. Saka ndokutaura kuti zvinhu zvaakuendika manje. Aiwa zviri pakanaka ye. Ndo zvate tichitotsvaga nekushuwira kuti dai zvadaro. Kana ende ndakatoto ndikatotora madzimai ndikati akoma ndikatodzinga fama itomwa ndikasana pana madzimai ndikatoona zvandaitirwa. Mukavaona munotaura kuti kwanzi naElda Kanjanda makadini, munoti kwanzi vaikufarisai chaizvo. Ora ndichadai manje apa nengura mupandiri kupinda kotakura unidze fodya dzangu apa. Handitika. Mavaudza kuti tiri kukurangarirai mwese ikokoko semhuri uye pfurirai mberi kuita zvakanaka. Aiwa pakanaka baba. Mwazvita baba, kuri sei kwese ikokoko? Kuno kuri nani, nzara yayo ndiyakazopoti mvura yakati wanze asi zviri naniwo. Mvura yakanyudze chibage? Chakanyura. Kofodya? Fodya yakanyurawo zvasiri nani zvokuti tinombona pekutangira. Nzara yemvura inenge iri nani pane yezuva baba. Izobvi yaita drought ba. Handizvozvo. Kunoku kunana kuti pane kunonzi kuodzi takwenda kunana Grandleaf uko. Njanji chayo yakatoguka ka. Because mvura yakakukura matombo aya anonga akagarirwa nenjanji aya. Yakandodambura ipapapo ndobva chitima ndobva chauya. Saka yanga yamudenga manje isina payakagara njanji ndobva yaguka.
maiwe akomana kana pacho apa kuti tsaona hapana hapo kuti tsaona, but pane matrok 2 akadonha anga asina vanhu, ndechiya chinotakura magudzu chiyachi. Asi dai panga chiri chevanhu pangadai pakaitika something zvakatoshata. Mutifarisire vamwe vese ikoko baba. Alright baba, andowasimbisa chaizvo. Alright, mazita. Okay. Tatifona tichida kunzwa kuti zvakamira sei ikokoko. Shungu dzedu dziri dzekunza kugadzikana kumhuri iyi. So ndakupfurira mberi nenyaya yangu. Nhasi tine imwe nyaya zvakare yaBrighton Kasava uyo kana kuti Kasava kana kuti Kasava uyo atakauya naye pano mune chimwe chiitiko. Vasina kuona vhidhiyo racho takarinyora kuti vane mwoyo chena batsiraiwo. Apo takakurukura namai vake nenyaya yeurema hwake hwaakaita. Chakanyanyondirwadza chandati nyaya iyi inorwadza ndechekuti ndechevanhu vanoshinga kukomenda, vanoshinga kufonera munhu. Taisa nhamba yake panapa kuti munhu atsvage rubatsiro, woshinga kumufonera kubvunza kuti zvemazviro kwazvo mwakaremara here kana kuti muri kutsvaga mari. Naiwediwe, munhu auyisa fesi yake akataura zita rake zviri pajekerere zvinoonekwa nevanhu nehama dzake dzinoona. Moti hakunawo hama yake ine foni here inogona kunyora mucomment section kutaura kuti munhu ndomuziva ari kunyepera. Urema hwaBrighton ndehwekuti mukatanga kumutarisa muwest kudai kana even kubva mumabvi kukwira kusvika kumusoro munogona kufunga kuti haana kuremara. Akaremara kutsoka pasi dzasi. Tsoka dzake dzavaita kunga dzemwana mudiki. Mabvi ake haana simba. Gumbo rake harigoni kumira. Saka anongogara nekukambaira. Ndochete zvaanogona kuita. Saka takamuisa panapa nechinangwa chekuti timubatsirewo. Vane mwoyo chena vangomubatsirawo. Saka kwete kuzorwadzisa kana tauyisa vanhu vakaita seivavo. Zvekusvika pakufona kuti wakaremara zveshuwa hausi kunyepera. Uri kunyepera iwo. No, hazvisaundi zvakanaka. So zvandakuita panapa ndaakudzosa zvakare vhidhiyo raBrighton kuita kuti timbonzwa zvakare Brighton achitaura kechipiri panapa. Ndo nyaya yandiri kukusiyai muchiteerera tichipedzisa chirongwa chedu chino ichi. Ngatinzwei masoko kubva kuna Brighton tichizvionera tichizvinzwira pamhino sefodya. Imi neni tinosangana muzvikamu zvinotevera. Panhasi regai nditi bye. Musakanganwa kubaya pakanzi subscribe kana uri paYouTube. Kana uri kuFacebook, please musakanganwa kubayawo pakanzi follow. Handiti mosubscribeawo channel yedu. Mwari werugare ave nemi, akukomborerei, akuitirei zvakanaka kumabasa kwenyu, vana venyu kuzvikoro, utano hwenyu, muminda dzenyu, mabhizimusi zvamunotengesa, vanofamba mumigwagwa, chengetwai naMwari. Hondo dzerima, mweya yetsvina inoshanyira vanhu vakarara, vamwe vachidyiswa usiku, vamwe vachiitwa varume kana vakadzi. Nezita raJesu Mwari ngaakurwirei. Ndataura moto, ndataura ropa raJesu. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Ngatinzwei Brighton. Tosangana muzvikamu zvinoteera. Fear not, sin not. Bye bye. Right. Tadzoka panapa. Takamboya panapa tichikakurukura muina mai. Tangoya kuda kuzwa kuti kubva paya petakambotaura tese pepe. Mune vanhu vakambokufonera here? Varipo havo hawairi chete.
Alright, fine. Izvozvi tisati tataura zvakawanda wanda. Chimbotangai mandidedzerawo namba dzenyu. Namba dzangu dzinoti 077 077 88 88 35 35 56. 56. Chimbodzidzokororai futi tizo. 077 Mhm. 88 Mhm. 35 Mhm. 56. Alright. Pane munhu wamaita akafona achiti hamusi kunyepera here. Chii chakaitika chimbotitsanangurirai tinzo. Akatofona achiti unogara kupi? Ndikati ndogara kunonzi kwaOzi kuAdha. Vanditi wakatonyasa kutoremara shuwa hausi kunyepera. Ndikati mukafuka ndingatamboone kuti ndakaremara indisina here. Vanza anoti mazuva ano wangotsvaga mari nemutoo usiwo, saka unogona kungotsvaga mari. Saka muruda kuti chii kune vanhu vane pfungwa dzakadaro, unogona kunge asiri one. Masoko enyu ndinokumbira kuti vanhu munhu angambotamine kuti munhu wakaremara iwe usina. Saka unonga usikuzvida iwe but zvinonga zvakangouya. Saka vanhu ngaasandifungire mweya kuti ndinotama kuti ndakaremara indisina. Alright, saka izvezvizvi makazombowanawo wheelchair here? Wheelchair handisati ndaiwana, ndichiri kungoita zvekukambaira zvizvi. Alright. Saka ndo chinhu chatiri kuti chihombe chatiri kunyanya kutsvaga here sofa kana kuti? Aiwa, sofa ndo wheelchair handisikachada kuti handoda hangu makirashi kufambisa. Hamuchanyanyi kude wheelchair? Ndakatoti wheelchair futi inogona kusongondiremadza futi, saka ukapota uchimasumudza makumbo achipota achisimuka zvinonga zvinenge zviri nani. Muchimboita kako exercise. Handiti ka? Ya, ndofunga ndo zvinobatsira. So ndoda just kungoratidza vanhu makumbo aya kuitira vari kubvunza vaya unongoona wega kuti tsoka iyi haisi yemunhu ari kufamba iyi. Ukazvitarisa unoona kuti yakatoita yemwana mudiki. Haisi tsoka iri kusimudzaipo tirauzi renyu. So ndofunga ndokuti tingopuruvhira vari kudhauta, vana doubting Thomas. Apa muviri uri kuwedzera ka? Utoramba uitowedzera kuisa here? Inyaya yekuti munhu paunonga wangogara ndipopo manje unonga usina mukana kuti alright, uzongosumuka kana zuva rangosvika chete. Saka izvozvi mune makg magani? Muchamaziva? Hatichatozivi kuti tine magani vana. Asi pamakapedzisira mavine mangani? Chaita chekuti vanoda kukwira basikiro pai ndaibharanza nemuti, saka unokabva angoti dzika hako nokuti uri kubharanza nechi nemuti, saka handina makeji andakazambopimwa. Because izvozvi ndinokuona kuti 100 anogona kupfuura. Anopfuura, aiwa, 100 anopfuura. Anopfuura. Kuda kuenzana nekamombere unombozvifambisa sei? Taitombofunga kuti tinorema zviva tasvika pane vanotiremera. Mwiri wacho washata. Washata. Ndo autoremera makumbo iwawo, akuradisa kusumudza vanhu. Pane munhu akambotipa mapirisi andaimbomwa egumbo irori. Asi pandakambomamwa ndakaona kuti ane kachenji karara kuita kuti raratosumudza rasikachanetsi kusimudza. Ranga rakuita rakadii pamakanwa mapirisi? Ranga sikachanetsi kusimudza baba kuti kurisimudza rega, kungosimuka rega kudai. Kusimuka rega rakutosimuka kudai. Ainzi chii mapirisi? Sitata ndo andikanyanya sangu kuziva sitata mapirisi. Asi waiti chindee mabhonzo? Ndee mabhonzo, iwo anonga ari anonga ari 30. Anoita $5 ari 30 mapirisi iwo. Zvinoreva kuti kana vana chiremba vakateerera purogiramu ino vanogona kutibatsira kubva vaziva kuti mapirisi acho ndeakati uye chii chiri kudiwa ipapa. Handiti ka? So tinotenda kuti vakateerera vachatibatsirawo, uye nhamba taisa. Taisa nhamba dzenyu ipapapa. Thank you very much.
wagomana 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 uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Utindi TV yababa kanjanda uyaikane muone eutakanja waya waita mukurumbira neutindi TV hamakan komana eta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarirai